You are listening to Kofe FM, the sound you breathe. Kofe FM radio internet station. Play more music at the weekend. You're listening to only the best internet radio station, Kofe FM. Shalom and welcome to City of Faith Apostolic International Ministries with Apostle Miracle Prince, the president and producer of the Voice Daily Devotional Broadcast. Time for the Word. Mweya wangu unorindira kuuya kwake. Kana ukawerenga Mapisarema chapter 62 kuva pa verse 1 kusvika pa verse 2 inoti, zviro kwazvo mweya wangu unongorindira Mwari, nokuti Mwari paari ndiko kunobva kuponeswa kwangu. Haleluya! Hakuna kumwe kuponeswa kunodarika kurindira nguva bedzi takamirira kuuya kwake, tichiita zvakanaka kunani nani, tichinamata Mwari wedu mumweya nomuzokwadi, kuti patinozofa tindowanikwawo kuti mazita edu anenge akanyorwa mubhuku youpenyu. Kana tikaramba tichiita zvakanaka muupenyu hwedu, tichandowana mazita edu akanyorwa kudenga. Haleluya! Kuna Jehovha ndiko kwega kunobva kuponeswa kwedu, kuburikidza neshoko raMwari ratiri mukati maro. Saka kana tiri mukati meshoko raMwari muupenyu hwedu, kuponeswa kwedu already kunenge kwatotanga kuzviratidza kwatiri kuburikidza nekuva mushoko raMwari, nokuti shoko raMwari ndiro upenyu hwedu. Haleluya! Say I love you Jesus. Asi usakanganwa chinhu ichi, kuti rwendo ruchipo kwatiri, nokuti vachafira mukuita zvakanaka muna Kristu Jesu, kana vakasatsauka kusvika pakuguma kwavo, ndivo vachanopinda muvushe bwekudenga. Haleluya! Nokuti Jehovha ndiye oga dombo rako nomuponesi wako, zvakare ndiye shongwe yako yakakwirira, haungazungunuswi kana nechinhu chipi nechipi kana uri maari. Haleluya! Saka ziva kuti kana tiri pano panyika kudai, hatigari pano kusvika nokusingaperi. Ziva kuti tichafa nerimwe ramazuva, nokuti musha wedu hauzi pano panyika, asi kuti uri kudenga. Haleluya! Saka iwe hama mudikani, tomboti wafa muzuva ranhasi nemabasa iwayo auri kuita mukati muupenyu hwako, unofunga here sokuti uchanopinda muushe hwekudenga? Zvibvunze iwe wega ugozvidavira. Nguva hapachina, hama vadikani. Ngatitendeukei tibve mukuita zvakaipa, tinamate Mwari mumweya nomuzokwadi. Nokuti mumwe muimbi ndakambonzwa achiimba achiti, Baba munozviziva zvamakatadzira Mwari, uyai mupupure kuti muponeswe. Uyai mupupure kuti muponeswe. Baba munozviziva zvamakatadzira Mwari, uyai mupupure kuti muponeswe. Kuti muponeswe. Uyai mupupure kuti muponeswe. Haleluya! Bhodhi munozviziva zvamakatadzira Mwari, uyai mupupure kuti muponeswe. Kuti muponeswe. Uyai mupupure kuti muponeswe. Sisi munozviziva zvamakatadzira Mwari, uyai mupupure kuti muponeswe. Kuti muponeswe. Uyai mupupure kuti muponeswe. Haleluya! Nokuti ukavhura Jacob chapter 2 kubva pa verse 10 kusvika pa verse 11 inoti, nokuti wakati usaba
ndiye Zakari wakati usauraya. Haleluya. Nokuti Bible shoko la Mwari rinodzidzisa kuti kana munhu achirarama ari pasi pomurayiro ine gumi kana akagumburwa kumurayiro mumwe chete anenge atogumburwa kune yese. Haleluya. Saka vazhinji vedu mungava musingauraye, musingabe, musingaite upombwe, but imi muchiita makuwa mukati muupenyu wenyu munenge makangofanana nevanoita mabasa ose aya erima asingadiwe na Mwari. Haleluya. Nokuti wakati usaba ndiye Zakari wakati usauraya. Haleluya. Ndiye Zakari usawanikwa uchiita makuwa mukati muupenyu wako nokuti guwa pacharo uroi. Saka musatonga vevese vamunoona vachiita zvivi, iwe zvitarise pachako uzvionekana usiriwe mumwe ari kuita the same zvakafanana navo. Haleluya. Ibva mumabasa ako ose aunoita akaipa auri kuita, nokuti nguva yekuuya kwemwanakomana yava pedo amawadikani. Ibva mukuita zvakaipa uye kuna Kristu. Haleluya. Yakateli mahandaraboya. Thank you Jesus. Ngatisvike patinowonga Mwari nokuda kwechipo choupenyu. Zvakare ngatisvike patinokumbira nyasha dzokuti tiregererwe zvivi zvedu naMwari. Zvakare ngatikumbire nyasha dzokuti tirambe tichingoita zvakanaka. Haleluya. Kusvika Kristu vachiuya kuzotitora. Open your mouth and begin to pray. If you feel like you can pray or you can glorify your God, nekumuimbira nema tongues, or you can do sezvo uri kufunga kuda kuita zvese zvinenge zvakangonaka, as long uri kurumbidza Mwari wako. Vhura muromo wako utange kunamata. Yakazotoli mahanda. Baba ndinokutendai. Yakatoma zepredhi mahaya. Yako bradhi mazatali mahanda. Yakatakata. Yes Lord. Ya bradha mazatali mahanda. Yakatakasata la mahanda. Yeketeli mahaya. Thank you Jesus. Regerai vana venyu Baba Jehova kubva muzvitadzo zvavo Baba. Yakabradha mazata. Yakatala mahaya. Svikai Jehova pakuuya kwenyu kuzotitora Jehova. Tiwanipe takangonaka Baba. Tiwanipe Baba tichingova vatsvene Baba. Yakatala mazaya. Yeketekeze mataya. Rebedhe mazatalia. Baba ndinokutendai Jehova, ndinokurumbidzai nokuda kwechipo choupenyu Mwari. Mazatali mahanda. Yakatakata mazaya. Yes Lord. Yaketele mazaya. Pray, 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 pray wherever you are. Pray in the name of Jesus Christ. Namata kuti uregererwe zvivi zvako. Namata kuti Mwari wokudenga varamba vachingokuchengeta. Tenda Jehova nokuda kwechipo choupenyu. Open your mouth. Reketeza talima haya. Rekezia kataya. Mazuka talima haya. Yes Lord. Ya brother mazatalia. Yeketeri mazaya. Rabazatali mahanda. Ya bragazakata. Yakatakatakazea. Yakatoma haya. Yes Lord. Ya brother mahanda. Regedegezia takataya. Mazuka talima handa. Yakatala mahaya. Rebedebezeketea. Rebede mazikata. Be delivered in every area of your life. Yakatala mahaya. Rebedebezia kataya. Yes Lord. Yakatali mahaya. Yebo yesa. Ya bradima zatalia. Rabadaba zatalia. Be delivered in the name of Jesus Christ. Yes Lord. Yabadama zatalia. The Spirit of God is moving over your life. The Spirit of God is touching you now. Touch. Yakatala mahaya. Touch Holy Spirit. Yeketeli mahaya. Rebedebe zatalia. Yakatali mahaya. Kana pane mweya wakakubata panguva ino wabakukuregeza nezera Jesu. Yes Yes Lord. Yakatali mahaya. Be delivered in the name of Jesus Christ. Be delivered. I break every power. Yes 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 1 2 3 4 5. Touch it. Touch it. Touch it. Touch it. Yakabradhi mazatalia. Mazakatali mahanda. Yeketeli mazataria. Yakatali mazaya. Yeketeketekezaya. Yakatara mazaya. Yakatali mahaya.
Thank you Jesus. Baba kudzwa ino kuti makatendeka muri pakati pedu Jehova. Baba tiregere zvivi zvedu Baba. Baba tipe upenyu zvakare Baba nezita raJesu. Mwana wenyu wese Baba Jehova akabatwa nemweya weutsvina panguva ino nezita raJesu, nekuti Jehova makauya makatifira. Ndinoparadza Baba nezita raJesu. Ndinotaura ropa raJesu. Ndinotaura zita renyu Baba pamusoro poupenyu hwavo nezita raJesu. Dzikinurwa masakatali mahaya yeketele masakataya yakatala mahaya in Jesus mighty name. Playing more music at the weekend. You're listening to only the best internet radio station. Kofay FM. Thank you for listening to today's daily devotional broadcast audio. We encourage you to share this audio with friends and contacts. Also, don't forget to let people know about Apostle Miracle Prince. You can download our daily devotional broadcast audio on YouTube, or you can contact us by this number +27619164897. Shalom. Let's touch lives together. To God be the glory.